The ruling party ZANU-PF has been fired. Panguva ine panokonzi 45 years down the line. Vakomana vane vachicelebrata aiwa some works anoonekwa kunzi before we were liberated kana kuti panguva yana Smith vaitoitwa pamwe mamassive developments andodarika zvavari kuita right now panguva ino. Nzandapita mashoko atinoya panoonekwa kunzi aiwa idzi ndo dzinonzi bad news for ZANU-PF. Vari kuuya vachicelebrata zvinhu zvisina kana kukosha vachionekwa kunzi these guys aiwa vari intellectually dumb. Ndobva subscribe like out on the bell icon. TV napa indofadze maererano posta these pictures amuri kuona aiwa sezvamuri kuona in the video kudanyora achiti in 1904 they were building bridges that were to link us with our neighbors. Their vision was to build a bridge across the Zambezi where the trains, as they passed, would catch the spray of the falls. Today, the bridge is widely regarded as a historic civil engineering landmark. 121 years later and 45 years after independence, what sort of infrastructure are we building with the new leaders? Ndo mashikwana kona maire panguva ino achifaya vakomana the regime vachionekwa kunzi aiwa murutokundwa nemadevelopments aitika 1904 panguva ino vemchicelebrata vana Trabablas inova the first interchange inenge iri munyika yeZimbabwe. Pana patonopinda macomments vanomudanyura chiti that Vic Falls bridge will collapse one day. It's so scary when you standing there while train passing. Mwanobudanyura chiti Bechinath Bridge Chipinge area, built in 1935, is also regarded as a historic civil engineering landmark. However, it has been neglected and near to collapse. 89 years later and 45 years after independence, what sort of infrastructure are we building? Ndomwo anoyachitaura mashoko ewaya. Mwanopinda vachiti imagine 1904 fast forward 2025 we are celebrating Trabablas. Ndo mashoko anobudanyurwa panapa ane macritics vachanyasoratidza neZANU-PF kwatiri kuenda panenge hapana. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Bvira comment section medu udze mafunguro enyu. So subscribe or like, switch on the bell icon.